This is very good. What are you doing? I'm going to go to the grocery. Yeah, this is very good. I'm going to go to the grocery, but the day I'm going to eat. Like, seriously, I'm not having the money. She? I'm going to go to the grocery. It's either one or the other. But love, no, he love, but love is when I can whatever can do try but no watch it. Ah, Nasatina man. If you bomb me, I can't watch what okay, fine, but, no problem. But she did my mind, you know, take a lot of your pass it over and your and my place is at it. But you know what is in a project at Lloyd O'Marine. Such no eater saying I'm single. Okay, fine, too, only pacing. No one at it after the Sipa Mojit. Okay, fine, let's get a budget. Okay, fine, I can't say Maria can pass a card and don't worry about passing a Maria card. But you could say that you could pick it up or who got an arrow. For security, and I said, I'm in a saloon, is rich, which I've been in a new saloon, no sale, but drummer. It's not fair. Let us around the change. Yeah, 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 yeah. You all would you go into a salon and find a good anyway? Do you know what Panama can't do? If you don't know more of your period of salon, that's love. Who better go back to your man? Can I just don't do something in Jimmy? You know what do you do? To not catch a salon of the address, in Marie, Chakadi, and the organs. Then you pay the cage. Is it fair? Actually, in that. Sakamu phone of phone, what do you do? I'm going to go back to the other one. I should go back. Maputa and Bota Marie. I'm going to go to the place. You are killing me every day. All right, sorry. Sorry, I'm guilty. I'm sorry. Are you happy now? Sorry, I don't know what you're doing. Because you don't know what you're doing. Sorry, sorry. You know what you're doing. Sorry, I don't know. Shumbo, no. That's what we're doing. What are you doing? Don't worry about this. I don't know what you're doing. I don't know what you're doing. I don't know what you're doing. Andy. It's my love. I was like, bless the Lord. Aiwa, tino kuzamani, mwari wakurupa fadze. Iye, musik, ndia fano kutichu. Chokwadi, chokwadi. Kwa nane muu basa na muu kuita mfundisika, sangano, riku appreciate. Ndiyutu ndekarangara, semu na maka pariza, last Sunday. Chokwadi. Aiwa, ikapate wa shinji. Kwa nane muu, Vikre se la pere kana pera ndiro pera ndiro mwe. Aiwa, ni mwana wa noti gonesa. Tiroku kombera chokwa. Kana tiri toka atingazgone. Amen. Munhu wa Mwari. Chanda kudainzira ipano. Toda kuti tisimbise sangano. Chokwa. Toda kushanda ne ma elders angu sakanaka, kushanda ne ma deacons angu.
nema departments ose. Na izozo ni program ya kuti revive maseo groups. Okay. Nikuona kuti maseo groups anga kuti veke pichana nenyaya ya COVID. Vanhu vanga vasingachasangani, vana vachasimudzirani mukunamata. Chokwa munona muona muna mufundiseka. Ndo muona ndati nawo. Asi taingoshaya mufundisa akaita sei. Ai wanga kudzikumana. Muona. Ndashaya mufundisa ta. Ndoda kwekuti nawo ye COVID. Zveshuwa yanga yatidzora kumashure. Chokwa. But for now we need that revival and reformation. Amen. Amen. Saka toda kuti tizosangana musi we Tuesday. Okay. Mukakwanisa ku deedza mamwe ma elders ese. Ndinoda. Mudeedza na youth leader, mudeedza one kumadzimai, mukuru wemadzimai, nemukuru wekuna ana baba wo. Tosangana. Toisa pfungwa dziri pamwe chete kuti to revive sei ma seo groups edu. Chokwadi. Everyone to be presented papa boti. Youth leader unzwa zvichema zvema youth. Ndizvozvo. Madzimai unzwa zvavo. Then kwana baba kuti unzwa zvedu. Ndizvozvo. Tosisa pamwe chete tona kuti sangano rinokura sei. Aiwa, kana tikangobatira pamwe chete. Mwari vanotiitira zvakanaka. Chokwadi mufuti. Tinotenda. Aiwa, Mwari ngatende. Tinotenda chaizvo. Sure. Tinotenda nekuya kwanaka madzimai. Tinokumbira umenyama dzavo vagotisira umyenge vagonyengetera. Aha, ngatitinzinyei tinamati. Tinokutendai Mwari Baba, tinokutendai Ishe Jesu. Maitei enyu Jesu Kristu nekuti tiri pano. Maitei enyu Jesu nekuti toda kudzidza. Jehovha zvatichadzidza tizviite zvigopinda munzeve dzedu tigova vanzwi vanozoita Jehovha wangu. Chingotikomborerai murimi. Nature chaitanas, no tender, no tender. Snow queer, but it's uncut me so registered and asked how your chicken seeds the sun as a man's mind lie. And Shidaku Tanganuka Chene, Naj Revo 14, Phase 1. In what's Mukazimu and Mumaka change, or no Anova came by Aki. As it bends, it looks any more car, hallelujah. Don't forget mukazi nemwe nemwe akangwa ranza anova kaimba nemaoko ake handiti zvinonha suno isusu kuya kwatachiita unda isiwo maratidzo taiwa hudi kuva vakadzi mapenzi nokuti mauya kuzodzidza hanzi unoda kurayirwa unoda ziwa sunovenga kurayirwa nzi benzi asi tine kutoratidza kwamataima unoona kuti aiwa unoda zvekudzidza zvinonyaya tikanangana nayo nhasi inyaya yedu semadzimai nemhuri dzedu kuti mafambiro ari kuita mhuri dzedu nekugarisana kwatikaita nemadzine nana baba vedu kudzimbauku akamira sei. Aleluya. Aleluya. Amen. Tinotesa kuti wakatesa mwana. Mwana ikachita unhu hwakaipa. Tireve kuti vanhu vanoita unhu hwakaipa nzava hadzidziswe mukati medzimba dzavo. Asi ukazvitarisa kumwe foundation yemwana nzi inokosha. Mwana kana uchimuudza, muudze une nzira yakanaka nokuti aungati kana kuti kune mwana uchitaura naye anzi wokopota wokopota mwana anopedzira ajaira kuisirapo zvokuti haasombokuteerera samai woti mwana ari kundidheerera vana vanonyengetererwa usati wataura nevana vako kuti uvaunze nyengetera kuti mwari zvandava kuda kutaura mwana vangu ndazvive zvinopinda aleluya zvinonzi nasi unokotesa vana vari kufamba mukati memastreets unoona vamwe vanenge vakapfeka mupfekero usingatomboti kuti mwana yabuda mumba muna mai nababa here vamwe nerimwe gore vakauya vakatama mufundisi tiudzirewo mayouth edu kuti mapfekero avo ari kunyadzisa asi ndakabvunza ndikati ko vana ava vakatengerwa nani asi vabereki vakati chisu takavatengera nambatya idzi unoona munhu uchinopinda mukati mashops kutengera mwana kagufaut vana baba achanga achapfeka kugufaut zvinovakei vana madzimai handiti saka ngatidzisei vana vedu kumatauriro kapfekero kafambiro tigodzidzisa vana vedu tichivaisawo mumuna mwari even varume vedu chaivo kutiona mumwe murume so vamwe varume vari kutadza kuti vasimukire nekuda kwemadzimai avo vavaka Mama, I'm just
My Jumba. No, very. Zupo. Instead of being a supportive woman, unova mkazi wokuti anenge asingambo vikana supportive kumurumu wake chisesho ataura ni kashuko zikisira, chisesho ataura ni kashuko zikisira. Saka unona waku chiva shupa next job, utana baba nyingi baka ndai, asu usinga chiviso iti mai nyingi is a supportive woman. Saka isu suwa zingati zidze isha kanaka. Hallelujah. Hallelujah. Gati zidze isha kanaka, na utitaka zidze isha kanaka, nzati kare kishima tofu. Inini ndinama iwa umeva nguwe gara wa chindi zizo, chunga na mkusa kope. Kofu, asikopa shasha. Noti wakakopa shasha, uchagara uri shasha. Chita hallelujah. Andi sivika na pae neva mwane mvunzo, nukutora kwa ndia ita. Nindi ni mvunzo, oh mama. Tutoni tizimbaze luzimi, ire sema zima enchi di, kikuzi. Kwa mzimbaze, shinji mzimbamu, tutuko kwa kamba, newa rumi, zimbazimbuko pa, tuwe itashufuita safety, zilambe zaga mira zimbaze. Wavunza mvunzo wakanaka mwanangu. Mwanangu chantino kuza, imba ino nyenge terewa. Kutuona taka daiso na mfundisi kwa takava, kutindishu kuru kure panabaka. Kutuona baba waita mfundisi, baba wangwa sitombori mfundisi. Asi! Ndakawa kurudzira ono kuona kugarisana kwa taita tikagarisana zvakanaka tichinyengetera asi vakabva vati ini ndakuda kuita mufundisi chiitawo zvakanaka asi zvakanga zvisiri nyore mukutanga kwazvo imba inoda kushingirirwa mwanangu imba inoda kushingirirwa imba inoda mabvakwa imba inoda kutsanyirwa nokuti ukazvitarisa kakuti mhepo mumazuva anonzi akungovhuvhuta saka iwewe hanzi usangochema nemisodzi hanzi ngatichemei nemabvedu ukachema nebvi rako iranzi mari vanopindura saka hanzi ukaona kana maproblems achuye mukati memba yako iwewe hanzi usakurumbidze kuti agive up pira zvose kuna mwari mwari mirira nguva yamwari ukamirira nguva yamwari hanzi unosekerera handizivi kuti ndakupindura here kana unotenda negwandinoyenda all you see ndagazaudziwa ndagatengwa neropa ini hapana ngandi dance me hapana ngandi dance me hakuna neru
Well, Mama Sanda, I got to tell you, I'm going to tell you. I think you're rolling out of woods. That's the evidence. No. You've got the one for the change. What's number day by you? I don't know what I'm going to do. Mama, isn't your team got the one with the man? I've got one who was in it. I don't know how to move on that. I want to show you what I'm going to do. Bozo tata uda utama ukezi mbono mbona ndaru kura so handi mudzigira mwana mudiki pano ndo kura asika imba ino tesano zimbani muzombe samuno ngondi sia ndindega kana mama mbo sarumunga imba ino yohombe but nyari po ndoti imi ino ndaudo privacy yangu ndaudo freedom yangu nemukadzi wangu tutu so ngoti mbona patiri mbambe yenyu mama hazvazoita asi ndakudzvinyirira here vanangu makangogara zvisemu nemuchingoita ina vane chandinchiita ini changu ndikabuda ndikaenda kuchechi ndikadzoka ndikaita zvinhu zvangu handimbo kudisturb by privacy. I understand, but you know, you pain, but not pain. But you know, pain, but not the power of faith. Who's gonna have a way for Papa Bamba? A person of Bamba. And I don't know the power of it. Who is very man of it? He won't want to sacrifice Russia for one. The work would come under a quit, a patient's not quit. They took women and women, and I saw one wanted to drop out, they saw a good in the wind. Eh? Who's all need and was the old one now of a pana pandigasan and the fantasy pana pandigantic. I'm so down, Mama. Should my mood feel is a guilt, it's not like do what I said I'm not saying. Just like now, no freedom, young women, one, you can't want to. And Rubushins, I think that someone looks at it. Yeah, so Mama, that dreams what he gave me, Mamma, Saramin. But my blessings in the room told me. Some doesn't like an idea of Suda Saramin and was also tracked in Solomon's. When my friends are losing, because I'm not going to have a young man, I'm getting boy, my house kids, so I don't want to try to meet you suddenly. I'm still not sorry. Miss Conobasa. I see, I didn't also be that to see. Sagam knows on the means of what did he take the fashion dig and wouldn't they don't have someone who has can have always roused when you put some sort of ban. Imagine, Mokusara, so it's fine, not an interview. I'm worried, my nose. Eh, Musu I work and do need anyone who wanted it. Intro doesn't shakanaka jet. Intro doesn't shakanaka when I'm not smart. I'm a big chaff chakanaka. I know it doesn't know that shit. As long as the potash is what you need to get to go. I'm not at a similar. What do you say? Ah, Pakaipa. You are dead. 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 You are dead.
Are gera shakana singade nyama tsaka zvekuita cha. Spiritual guidance, I get it freely from him. So you know to pastor some pastor feel good and tell him cards. Because the moon will do it. Check him once some cards, okay? Look at the neighbor. No one age difference, young pastor. Okay, fine. Let's just say to pastor, show him to go to bar. So that's it. I'm not interested. Okay, fine. Can I just I will minimize just for us. It's not minimizing. I don't want to introduce. Just recently, the pastor went to tell the doctor, I'm not going to teach you serious in school. And I gave him my word that I'll be serious with my schoolwork. No, it's not like you put on paper, but. Okay.